Makadi. Nani Janet arimwe? Mama here. Janet. Wari. Alright, vauzoti muri wapanzi. Ndizoti nani? Munoti nemukadzi weboyfriend yavo. Mama. Mama. Muri kudiwa. Agende baba. Ndanetsa shamu. Janet. Ndaona wazondikatira foni kaye murume wangu yawadaira makusendi kati ini zvokuramba ndichazvinetsa maiti nemunhu wangu. Ndakati stop coming to my house. I think we agreed even yesterday. No, ndashamisika muchindifonera makuseni nini. Aiwa ndida kukufonera. Ndatofona pafoni yemurume wangu yawadavira nekuti ndine zvandachida kundimudza asi ndaona kuti since usisanditendere kana kuti nditaure nemurume wangu. Chirega ndingodini ndinotosiya murume wangu achifa. Sungirirai imbwa yenyu maititi. Ndapota zvangu. Imbwa yacho sungirirai imbwa yenyu. Iyo ichitiza. Bedwe amunete kufona handisisina peace panapa. Foni yangu kungodai missed call maititi senge nhasi the whole night yange chingori missed call maititi. Ufunge sori zvako handidi kudisturb. Handidi kudisturb asi just too much. Iyo imbwa yangu yauri kutaura nezvayo ika. I care about my dog. Saka since iwe usiri kukwanisa kurilisa imbwa yangu kuti imboyo kumba ichiona mhuri. Chirega ndingoti inini handidi zvinozondi uyu mushonga weziso verenga zita imbwa yangu andinozasta nembwa yangu ndinori vano problem yavo nemaziso ini ndiri kungova concerned about imbwa yangu tiri pachirongo chona takadai saka kuti ndisiye mangwana nhamo inosara ndine vana zvaunongoziva. Pachirongwa chii? Aiwa chirongo uchachiziva zvako rega ndikutsanangurire handikambouya zorwa zvekurwa mukore uno here. Aiwa uyu mushonga wemaziso vanomboluza eyesight. Aya maparasite anobatsira vanomboita problem yemusoro forehead yavo vanomwa iwaya kuseni maviri masikati maviri usiku maviri. Saka munoti maparasite inini mbamangu hamuna maparasite. Aiwa aya achiri ari simpuka ari kuuya usamhanya zvako ndikutanga nezviri pasi tichikwidza kudenga aya mamomzini vane zvinhu zvinoita kuti vareacte zvakaita songa maruva nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana maantibiotic uvape uva kuti kwanzi musaskipe zvavakaudzwa nadhokta nekuti vanombobuda mhezi aya vanombobuda maronda nguva zhinji unavapa futi iwayo vamwe dhokta akataura kuti 3 kuseni kana masikati 4 manheru 5. Saka mapiritsi emunhu wanese aya anomwiwa everyday aya chimbomira zvako cheni usanetsekani aya anonzi maosmosis vanovhumuka stereki usiku kana vakarara vanombopota vachiona nyoka ende dzimwe nguva kana zvakavakwidzira vanogona kutokurova vakarara. Izvi zvirwere zvidiki izvi chirega ndiunze zvikuru zvezvirwere nekuti vakafa TB1 TB1 ka vanomwa iwaya TB1 sandochicho mamseni vanomwa TB anambondozota ne TB ni anayo handiri kungona zita beduwe tichiri mu TB1 TB1B vanomwa batisisa le latest TB akauya iriko mazuva avana kana wanta vakambonduza baba titi kana avana kana chavakambonduza inini akatonzi baba titi ayaya aiwa kana torizeni torai munhu sauya pano aya ndo epachirongwa chaiwa aiwe mwari wangu ingoriwo mapo aya vanotora 6 naimwari ndo chichochi 6 kuseni neusiku aya hajara nemunhu ari kumwa mapiritsi kana nendogara naye ndichifona ndeda kuedza kutsanangura aiwa maindituka makadi kunyatsonditsanangurira saka munoti murume wenyu afire kamba mangu muchizoti ari pamapiritsi esana makadi kundiudza handikwanise kukutsanangurira ivo vanongouya vatauri tichikuenda zvedu jeni
aya baba titi ndo machizviya maaznatfia anonzi maaznatfia ovapa kuma10 unomuka mazihombe iwawa uchivapa tichengete murume wedu vasikana unofa ndaipomboone mahitsi esaya zvozvakaita kushuka kwese uku kusviba nemapiritsi mahitsi esaya isu takatopesira akangopera ega ende anoivaporetaka aiwa maititi ndenezvozvenyu baba titi nhasi vari kuuya kumba kwenyu torai zvinhu zvenyu torai zvinhu zvenyu maititiaiwa torai zvinhu ndotosiya ipapo munhu wamwari aiwa indazvitadza atichengetei murume wedu zvakanaka ndandisina kuira hangu zvakawanda hondo torai henyu munhu wenyu sare zvakanaka aiwa torai munhu wenyu